Vadiwa vatereri ndino kuchingamidzai. Ndino kukokai zvekare kublafi SDA Church Online. Patiri kudiscuss a series ye family life ine musoro wenyaya kuti family circle. Patichange tichidzumbunura nekudzumburudza, kuzunza nekurapanura nyaya dzine chekuita nemhuri. Sabata remusoro 9 January 2021 tine musoro wenyaya wekuti mazuva ataidanana. Munhu ngaramba achidiwa. Ida munhu fadza customer sekunga asina mbobvira akadiwa upenyu wake wose. Sanganai nesu zvekare musoro 16 January 2021. Musoro wenyaya unoti wechitatu une makuwa iwe. Makuwa api acho anomboitirwei? Musarasikirwe nenyaya dzinozipa kudai. Ngatisanganei pa Bluffy Church Online, like our Facebook page and even subscribe to our YouTube channel. God bless you.